for tuning into Zim News Beat TV.
What
Baridani babanja. Wakati kumisha kwa mabazu. Baridani babanja ba. Kopa mushauno pakadiko. Munogara mushamuno. Pari kungodaro womtoa pamwe panyoro pamwe pakaoma pamwe patolina kana sauti. Zvinchitika paukara. Aiwa ndokufamba kwa upenyu. Ava ndikakuyang'ana nemwese tei. Kana ndakakutarirai mose kudai vazukuru. Ndakurira maji na utenda uri mutupi. Ndiri kuona mune nhamo nematambudziko urwere zviri kukushungurudzai pararamo yenyu yamuri kuita. Womutateguru. Ona iganda iro. Wokweduka iganda iro. Ndakwenda kwedu. Iganda iro. Ndakwenda kwedu. Iganda iro. Ndakwenda kwedu. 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 Ona ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ona ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ona ndakwenda kwedu. Ona ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Kuyenda kwedu. Ndakwenda kwedu. Ukaona mazi. Hanzi wakaona mvura. Atikoro anyata ngomi zati mazi chokapatari. Wakaona gudo ratota mahobi zvinoreva kuti mvura yabva parefu ichinaya naikavazuru. Ine napata nchiza rati ya Zimbabwe. Hanzi ini muno munyika yeZimbabwe aiwa basa ndabata vazukuru. Adwere afevheri. Hanzi varwere vanga vapedyo nekufa vazhinji vakararama nebasa rangu randakaita pavari. Afuna kuita vana ana vana. Vamwe vanga vakatsidzirwa kusabata vana ndakauchika vakabereka. Kura uita tsopano pana mundu abwera wandapasa mangwara ana mwana bwera na mwana roboni. Hanzi kutaura kuno pano paungano yatiri pane munhu akambouya achinetsekana achitadza kuita mwana. Ndakamupa mushonga ndakamuchika akanoita mwana nazvino auya kuzonditaridza mwana waakaita. Aripi munhu? Ari papi? Ndazi ukauye padano. Apa ndikana wangana nokurewai. Nawangana yakweza ndika ina ndinenyapezi nachimonga mutanda stopeo. Hanzi nhau yandiri kutaura hesi yekufananidza ini ndiri ng'anga ndisitsika mutanda mururuko.
manganiwe. Anu mwana ngapi sichipepa chavhara uso wako? Mwana yeye ngawe kuno. Ya, uwa. Ako kemdari. Yo, ungaraboni. Anu unobva kupi mzuru? Kwa unkara kuboni. Kwa unogara ndekupi? Unapata kwa sike boni. Anu wakauya pano date ripi? Takauya muna December last year. Chasokoneza jani. Chii chaikutambudza pakauya pano? Chainditambudza ndaibata pamuviri pachifa pari pa 6 months. Ndane vana vatatu vayo. Sindakauya kunda remasekuru vakandibatsira. Mamuna waro boni. Ai murume wako aripi? Ari kujoni. Chemera dzina katatu. Anu taura zidana murume wako katatu. Frimo. Abagara kuniyangana. Ati iko zvinotarisa kuti mwana ari kunyatsotarisisa sekuru ake. Boda pachachiraitika. Ati pakauya pano chii chakaitika? Imbotsanangura zvakaitika pakauya pano. Ndakauya munda remasekuru tashu vakanditenda kumagirasi. Ndikaenda kumagirasi. Ndaenda kumagirasi ikoko ndakaona sekuru tashu. Sekuru tashu ndobva ndakuvataura ndikati sekuru tashu ndakuonai kumagirazi. Vakati wabva watoseka wakati muzukuru ndobva nezambuko rako pano. Murunamiridzo! Mukumafara. Muri kunzwa here zukuru masoko? Ada masiva aya vana ava 3 achisoka ari patu passage stovera. Aizvitakura muzukuru achibata pamiri pachibuda paine 6 months, akabata pamiri paine 6 months pobuda, akabata paine 6 months pobuda, akazoya pano pana sekuru tashu akabatsirwa zvakaita pamuviri akabata pamuviri pakasabuda pakaberekwa mwana uyo wamuri kuona ari panapa. Chimbo chekutei! Apa iwe kubida kurivoni. Hazina sekuru zvakanaka, sekutaura kuti kaita mari yangu iripi? Wabona nayo? Wauya nayo? Ini ndikakonza muntu. Ubwera mwana achikambira zokuita teri. Usabagari mwana achikambira teri. Hanzi kana munhu uine dambudziko rekusapona vana zvakanaka kana kutadza kubata pamuviri, wakauya pano ndakakugadzira inini, wakaenda kumbokwako kanobata pamuviri, mwana akura akukambaira, ndopandozoda muripo wangu kukugadzira nekukurapa, kukugadzira mishonga hanzi mahara. Mazvinzwa vazukuru? Unozouya nemuripo sekuru kana zvako zvaita mwana akura akukambaira sekuru. Ini mwana. Mwana rapai. Wende uno daidana nae, wende uno. Mwana matako. Wende uno daidana nae, wende uno. Mwana matako. Wende uno daidana nae, wende uno. Ini nakakono. Wende uno daidana nae, wende uno. Daidana nae, wende uno. Aidine mwana. Wende uno daidana nae, wende uno. Aidine mwana. Wende uno daidana nae, wende uno. Wende uno daidana nae, wende uno. Wende uno daidana nae, wende uno. Aidine mwana. Wende uno daidana nae, wende uno. Aidine mwana. Wende uno daidana nae, wende uno. Wende uno daidana nae, wende uno. Wende uno daidana nae, wende uno.
uyu muzukuru auya apa wekuti nhumbu dzake dzipote dzichibva dzisati dzaberekwa hai ndakamuuraya hai ndatezvara vakewo iwanzi atezvara vako ndasinova kupi handina sekutatu ndini ndikabaya neuroi wawewo adafara zvima mtupi namaporo namunyendo hai ndakavazvimbisa miri wavo wese kusvika kune zvombo zvomborugwa nemakumbo hai ndikavazvimbisa ndobva vafa anyara muroro ataura kuti dzombo dzona zvifa hanzi uyu muroro wacho anyara kutaura kuti wanga wakazvimba zvomburugwa hanzi nasekutafu ndini ndakazviita izvo apa vana kuona kulira teri taurako muzukuru ndikati ndinoda kutenda sekutasu ndezvavakandiitira mukati meimba yangu yanga yakutoparara murume anga akutaura kuti ndakutorora umweni mukadzi ndikati aiwa zviri nane ndipedze mari yangu ndiende kwasekutasu saka sekutasu vakandibatsira zvinotendwa zvazukuru semaoko batsirai mwana wekutenda zvakanaka munotendwa mamubatsira kutenda nhaika ai vakanoratenda hanzi hamusati matenda vaimwike kupirira makorokota hanzi vanhu mese vari kuda kubatsira muzukuru kutenda chakanaka chaakaitirwa nasekuru tazvo hanzi uyani makorokoto emwana itatavuve zamunoronga ayewode zamunoronga dazu havuve zamunoronga uyani makorokoto emwana uyu vazukuru kuti basa rasekuru venyu rikomborerwe riende mberi uyani makorokoto makorokoto emwana isai makorokoto emwana uyani makorokoto emwana hei uyani makorokoto emwana mangwana zvichava kwemuri mangwana zvichava kwemuri uyani makorokoto dzemwana uyai nemakorokoto emwana amusati matanga munhu wese
Mzukuru. Haya, Uyawite mwana. Hadi sununguka sacheme sununguka kutaona sekunda muziko rako mzukuzi. Unazona 5. Apa kurira ndikuona apa uchakadzina Sabina ndianu. Pakuri chirira mtsikana. Na familia yako sitafia vipi? Hanzi pauri kuchema pane zita randiri kuona riri kubuda. Zita rechikwambo chinonzi Sabina. Wanzoenda mzukuru. Nani wako? Hanzi iwo mukomana wawe apo uri chii chake? Amuna wake. Ndiwo murume wake. Marasano wangani? 5. Mshoka mimba wana hapa cheni. Hanzi vana vachikungoberekwa vakafa here kana vari kuzoraswa vatoberekwa vari vapenyu? 4. Wakaita kufira mdumu. 1 ndiye akaita kutora injuice. Mwacha akamchekesa padumu. Ngura 3 days akafa. Vaya panapa takabata tezvara vangu. Vakauya panapa vakatiza. Vakaenda baba vemurume wangu. Chorako muzukuru. Pano munobatsirwa dambudziko rinopera muzukuru naiga. Munobatsirwa pana sekuru sekubatsirwa ukaitwa munhu muzukuru. Munobatsirwa makaita zvakanaka. Zoe amo como mawangare garwe. Wena miranza nitawerei. Asikana we. Wena miranza. Aimana kwa kuyenda. Sina wangwe. Wena miranza. Amo como mawangare Mungu. Wena miranza. Lupina mungura mawangare garwe. Lupina bandiga mawangare garwe.
mwana afuna yani. Uruda mwana here mzukuru. Uda mwana se. Utaningani kukonzesa na apai wako. Uri kuziya here nawe kuti mutadza kuita mwana ari kukonzeswa nababa wako. Sekuru ndakapana kuti pandakasvika. Ai. Chitofeya onde chitafefe. Hanzi pindura zvandiri kubvunza ndati uri kuziya here kuti muroyi ari kukonzesa matambudziko ndi baba wako. Hongu ndakuzviziya sekuru. Apa fulani timupeya tichitani. Saka iwo uri kuda kuti chauri kudayo pamwoyo wako chii pamaringe nababa wako tovauraya here kana tovasiya uchirarama. Sekuru ndoda kuti marwadziro andaitirwa nemukadzi wangu ndoda kuti vatakure nhumbu ikoko wave panapo vasunungurwe pano. Kutaura kwandiri kuita saizvozvi. Kutaura kwandiri kuita saizvozvi. Munoona here vazukuru. Ini ndichitwa tatu. Ini ndinonzi sekuru tatu. Nawe munhu wekuedzesera. Handisi munhu wekuedzesera. Zvemakanga zvefuna chita. Hanzi zvebasa rangu chaizvo ndo zvandinoita. Mufuna tiite zvinofuna kuita tofeya tikona zvinzvorezvi. Kana basa ramunenge manditi sekuru ndiitire Uwa! pakati. Ini Sekushiri glass gani wewe nani? Sekushiri. Kama nani ile glass. Sekushiri. Manyane glass iwe. Ndifuna kutsudza. Handinoda kukuudza mashoko muzukuru. Ndinotenda sekuru. Handinoda kusunungura. Ndinotenda sekuru. Apa ndikangana kusokoneza ati akanaba kugara chitofeya zvinhu zvakazvumwe zvikuchitika chitofeya onde chitofeya. Hai ndacherechedza muzukuru nhamo nematambudziko zviri kukukonzeresa imhepo iri kubva mumusha mako maukaberekwa asi baba wako iwewe ndiye muroyi ari kukonzesa matambudziko pamudzimai wako kuti nyangwe akazvitakura asasununguke zvakanaka vana vachipera kufa. Hanzi muroyi ndi baba wako. Wazvinzwa muzukuru? Ndazvinzwa sekuru. Zvakanaka. Asi vakanga vakutotaura zvimwe izvozvi ndasara ndega ndasara ndakamira nemukadzi wangu iye wamuri kuona. Handisisina hama, handisisina chii. Saka hanzi nasekuru baba wako zvavakauya pano vachipinda muno vachizotiza nyarara zvako. Hanzi chinonzi chidembo tamba muswe ndakabata. Ndichazoita dare rako takumatare uko ndokugadzirira baba wako ivava. Zvauchataura kuti baba vangu vafeka kuti varwari vadi ndo zvandichaita ndosunungura mukadzi wako. Iwewe nemukadzi wako moita munhu. Ndokoni mugara umu. Endei munogara uye negirasi kunotonewe. Tarisai futhi kupedzisa. Oh,
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.